makadini macomrades, ndati ndinyatsojekesa mamiriro akaita situation yekunorton. Situation yemunorton yakamira yakadai sezvizvi. Muna 2010, before the new dispensation, muna 2010, muna April, ndo patakagamuchidzwa offer letter yepurazi ratakavaka dzimba. Asi program yakanga yatanga muna 2008. Tikanzi torai vanhu 100 from each ward, vana vemusangano weZANU-PF. Munoziva macomrades kuti kana pane chirongwa chakadai, musvo ndo chaiwo unotanga kubatwa. Saka paland iyi pakabva paenda musvo weZANU-PF. Musvo because every ward yaiunza vanhu 100. Panguva iyoyo wadhi yedu yakanga ine vanhu, constituency yedu yakanga ine mawadhi 15. Saka tikati 100 times 15 yakabva yatiitira 1500. Ndokubva panzi chiendai kumadepartments ese ecivil service. Zvikureva kuti kubva kumapurisa, masoja, manesi, maticha, civil service yese yakanotorwa vanhu vaigona kusvika kuma 10. Saka namba yedu yakanopinda mu 1.8 somewhere there. Ndo namba yakagona kuallocatwa mastands. Zvadaro, I think before allocation, zvakaadviswa neMinistry of Local Government. Panguva iyoyo yaitungamirirwa nana Chombo, Dr. Ignatius Chombo, kuchifuma iri cooperative. Saka cooperative yedu yakabva vanhu vaona kuti chirongwa ichi chiri kufamba zvakanaka, kwakauyawo vamwe vaijoina, ndokubva taita namba yanga iri 3000. Ndokubva tavimbiswa kunzi tichazotsvaga imwe land again yekuzoita allocate vasara. So nguva inenge ichiitwa admin yezvese izvi, paperwork ichiitwa, cooperative ichirejistwa, certificate ikabuda, zvese zviripo, certificate iripo, offer letter iripo, ministry yephysical planning ikatoya paground ikaita zvese, macommunications yatikati macorrespondences from physical planning yekuti chitanga iproject, zvese zviripo, zvaisainiwa neainzi Gotora. Ndokubva tachitanga kugadzira land yedu, kuprepare land yedu. Saka taka-apply for subdivision kucouncil. Mareceipts zvese tinawo, macorrespondences ecouncil zvese tinazvo. Tatarisana zvino takuenda kuna election ra2013. Project yakabva yaitwa speed up. Since kwanga kwava nevanhu vari kutarisirwa kuti 1526 vave vaakuchikwanisa kuti vaallocatwa mastands, vaakuchikwanisa kuti vachienda nota vari-occupy mastands aya. Ndokubva zvacalculatwa, we involved mupolitics dzacho, zvacalculatwa zvikabva zvaonekwa kunzi kunogona kubuda 6000 votes. Votes ichi, remember kuti stand 1 ikaina baba naamai, most probably inoita vana vaviri vaakukwanisa kuvhota. Saka zvakacalculatwa zvese, census yacho ikaitwa ikaonekwa kunzi panogona kubuda 6000 votes. Saka project yakabva yaitwa speed up nemusangano weZANU-PF.
vamutsvangwa ndo vakange vakuuya kuzoita mp wekunoton. Tikanzi go and take occupation of your stands. Zvimwe zvese zvichazoitika izvi tichazoita parallel development, but tatatopedza kuita maroad markings edu, iyi inonzi title surveyor, stendi yavaipo maroad tatoisa. Zvimwe zvichiita kuita parallel development. Vanhu vakauya zvichiwa tika we took occupation of our stands. Tikataka kuti vakai zvimacotage, takubatanidzwa nepurogiramu yeGarikai Tlalani Kuhle. Vakai macotage enyu ema 3 rooms tatoenda paya. Certificate of occupation haisati yauya. So tave background 2012 tatotanga mobilization kaima elections ekuta kuenda kuvote. Ndo patakazonzwa takunyeurirwa neumwe munhu kunzi mashefu enyu iwayo ivo ana chomba vakuchiva lendi iya vakuda kukutengeserai. Tikati inhau kuda kuti disturba kuti tisanovhote zvakanaka. But aitorevesa munhu iyeyo nekuti panogadzirwa chinhu chese hapachaiko munhu anouya achizonyeurira vanhu kuti zvamuri kuita izvi panana nhingi vakutoita uori. Saka makuhwa akauya zvikanzi mirai. Actually inini myself ndandatori paground, ndakatovingwa neumwe achitonditaurira kuti mashefu enyu mimi akutoronga kuti vakutengeserei lendi, garai makagadzirira kuti mari nekuti muchaitengeserwa lendi iyo kana muchadzingwa futi. Tikati ari kunyepa uyu kuita zvechigamatox. Ndo mazuva anga akubuda ana gamatox aya akuita zvechigamatox. Izvo waitorevesa. Taita kuelection Norton yawina, yakawina Norton. Makansela trips yakarohwa, pakasati kwari trips yanga iri MDC yakarohwa, tikaita makansela edu wadhi iyoyo kansela anga ari kwangari wedu, MP vamutsvangwa vakawina, seneta akanga ari wedu, takawina kwese kunosvika kuna president. Tafara toona mushure maizvozvo takuendeswa kukoti, tikabva tavimba isusu negovernment kuti government haitirasi. Kukoti chataendeserwa kukoti taendeserwa chinzi lendi iyi yakaakwaiwa negovernment 2002 was wrongly acquired. Pakashandiswa wrong section of the law, kwakashandiswa section ye-agricultural land instead yesection ye-urban land, because land yange yatove mumaster plan ye-the great Harare master plan yange yatove kuNorton, yatove kuurban, yatove kuNorton town council. Saka the accusation process yamakaita makashandisa wrong section. I think rural land inoshandisa section, hachichaziva kuti section 6 here kana kuti 5 of the constitution. Saka one of the constitution of the sections ipapo ndiyo yakashandiswa kuacquire. Saka it was wrongly acquired. Saka pari kuda inonzi constitutional review. Saka isu takabva taadvaiswa chinzi constitutional review inongozongokorekta kuti minister chiendai munoita reacquire using the right sections ipapa paane vanhu. Ndo panguva yakachinjwa maministers pakubviswa murerwa kwakuya mumbeshora paitwa reshuffling. Sisi taingo neconfident negovernment. Taenda kukoti, takusvika kukoti kuya tonoona gweta ratakakanzi riri kuuya haripo, restate chaivo cheratoni general haana kuuya kukoti. Takutotaurirwa namupami uyu kuti gweta renyu imimi ranga ichifanirwa kuuya kuna attorney general, even hove anga ichifanirwa kuuya haachauyi. I bought him a bottle of whiskey last night, so today is not going to attend. We thought it was just a joke. Kunosvika kukoti zveshuwa TK was not there, the attorney general was not there. Pane kamwe kamwana kamusikana so kandaitoona ndega kuti mwana uyu hasi haangave mwana anganzi akauya kuzomira nauriri. And she never argued mukoti kunze kwekuapologize kuti we made a mistake. Ndo patakaona kuti tatonyudzwa. We erred as the government, we erred, saka tipewo time yekugadzirisa. Ndo pataona tanyura.
ndokubva order yabuda ichititi vacate the land within 30 days. Tadzoka kumba patakasvinura kuti tanyudzwa, ndokubva tachitaka kumhanya around. By then vakanga vari kuministry of justice and vanga vari kulegal affairs yedu yepati ndi president vatave navo iko zvino vamunangagwa, ndo vakanga vari kulegal affairs. Ndokubva tamhanya kuenda ikoko, ndokubva tanopiwa magweta, ndokubva kwanyorwa tsamba yainstructor minister of land Mombeshora kuti reacquire the land first kune vanhu vedu variko. Saka vamombeshora vakabva vatonyora tsamba ipapo, ndobva vatoisa gazeti kuti Kings of Farm yako akwaiwa. Hatina kuzokwanisa kuchidzingwa manje that order yakanga yatiti vhai within 30 days. So hatina kugara nguva yakati rebei, ndokubva Mnangagwa watanga kurwiswa. Hazvina kutanga nhasika zvekurwiswa kwa president kwaShumba, vakabva vatanga kuchirwiswa nana Jonathan Moyo. So patakazonotanga kuti takuchienda kudzokera kuofisi kuya, tanga tisina mukana wokuvawana, yanga iri hondo yayoko. Saka zvadaro takabva taendeswa manje tachinzi uyai mutaurirane. Hatichakwanisa kudzokera kuya kulegal affairs kuya kwatatambopiwa tsamba nemagweta takapiwa naChasakara nana Mvuu, vaiziva basa ravo vatatakapiwa kuofisi yelegal affairs yedu yeZANU-PF kwanga kuna vaMnangagwa. Tanga tisakwanisi kudzokera, yanga yangori hondo kuno kwacho kufactionalism iya yatodzikisisa. Uyuwo vamutsvangwa vakurwiswa, hazvisisina kumira zvakanaka, rangori vararamhanyo. Zvikanzi uyai kuno mutaurirane nemuridzi weland murungu. Muridzi weland anga asati ave mupami papa, akanga ari murungu ainzi Neo. Taenda kuministry of lands, hatina kunosangana naye Neo. Kwangu kuchingoya gweta rake, mupami ndiye ari gweta, ndiye aingouya mupami gweta, ndiye aingouya kumameetings ese atakasangana nawo. Ombonyepa onzi Neo ari kurwara, ombonyepa onzi akaenda kuSouth Africa kunorapwa, zvombonyepa kudai meeting tikuita mupami. But mukatarisa maminutes atanga tinawo, tatakatonyora kuti meeting yatiri kuita toda kuresolve our problem yedu naNeo, kwete namupami. Zvikanzi negweta rakanga rabva kuLens rainzi Mupita, vakomana taitirwa imwe application kukoti again, iri kufanirwa kuti stopa kuacquire land, but process yekuacquire yakutoda kuenda kunoconfirmwa. Second accusation yanga yaitwa navaMombeshora yanga yatoda kunoconfirmwa kuadmin court kuti famu ratorwa zvakanaka using the correct section. At Master Key and Locks, we provide locksmith services for all your key cutting using latest state-of-the-art equipment. We program key cores to produce an original durable key for all types of cars and house keys. With this latest technology, we cut keys in 20 minutes while you wait. Days of importing lost car keys are over. Locksmith key cutting services and programming ECU cloning is our everyday business. We open locked doors for all cars and houses. We repair and install remote control programming. We have backup space for remote batteries, and we do remote leakage repair, new lock sets, key renewal and replacement, door lock and ignition repair. Call now on the numbers on your screen or visit us at 59 Central Avenue in Harare. Gweta riya ndobva ratiti rainzi Mupita, zvikanzi no taisirwa application kukoti, saka togona kunodyiwa. Nyika titei consent, titei inonzi win-win situation. Tazviona futi kuti apa takuvharwa nekuti hakuna munhu anogona kustopa government kuacquire land. Pakagara vanhu, tikatarisa tsamba dzainyorwa navaMombeshora vachinyorera Neo kuti Neo land yako hauchakwanisa kuti uitore nekuda kwekuti patogara vanhu nechekare, government yaacquire yatoallocata vanhu. Imistake chete yakanga yatikwa using the wrong section, but now tichishandisa the right section. Government inogona kungotora payafunga kunotora. Ende zvekare patakatora land panga pasina kugara vanhu, takatora riri plus.
tikati isusu argument yavamombeshora yakanaka. Pati Magweta manje attorney general auya haana chaakataura. Uyu ku attorney general aive Mubengegwi Joseph haana chaakataura, akangoramba anyerere. Pana Mai Chimoga havana chavakataura, vakangoramba aitaura ndiye Mupita naDakarai. Saka tiri imomo mumeeting imomo pane mumwe anonzi Thaddeus Manyati akabva aona bepa affidavit raakanyorwa rikasainwa kunzi Thaddeus Manyati raipa dzosera land kuna Neo richiti yes isi segovernment takauerad takashandisa wrong section, saka izvi zvinorevera kuti famu nderapita Nicholas Neo. Ndini Thaddeus Manyati representing the minister. Ndokubva abvunza kuti kuibeba ndakarisaina rina ndambosiyana bepa rakadai. Thaddeus Manyati akadzingwa mumeeting, akamudzinga ipapo wandonyatsoziva ndiDakarai ndiye akataura kuti uri kuda kuita sei, uda kuzama kuita sei iwewe munhu. Ndobva aitirwa hasha, airatidza kuti Dakarai anga ari senior to Thaddeus Manyati. Hatina kuzosangana naThaddeus Manyati kubva ipapo kusvika 2021 ndipo takazoona Thaddeus Manyati. Pese ipapo hatina kuzomuona kana nedepartment yeministry akatochinjwa, hatina kuzomuona kuministry of lands. Mai Chimoga hatina kuzovaona kumeeting. Pakaita vamwe vainzi principal director vainzi vaMoyo vakativinga vakatitaurira kuti zvose zviri kuitwa izvi vakomana, famu renyu kwariri kunzi iri mashandisa wrong section, kunyepa section yakashandiswa ndo correct. Famu ranga risiri kuEben, ranga riri kurural, bozi kuno kuEben takabva tapiwa list yemafarms anga ari kuEben. List yanga ine 9 farms dzanga dziri muEben. Kingsday was not there. Akabva vatitaurira kuti pane zviri kuitika, isi hatigoni kuti tizvitaura, asi musanozonotitaura kuti ndini zvandakuudzai, but muri kutambwa. Hapana nguva huru tagara tichiita inyoyo nyaya. Kuministry kuya kwakabva kwachiwa reshuffle again. Ministry of Local Government Chombo abviswa ava kuHome Affairs. Kwavana Kasikuwera. Zvinhu zviri kuramba zvichiita worse. Kudzimara tachizonzi hatichiendai mukoti mimi sainai consent. Consent iya yakasainwa with tears. Dziri mumaziso edu tichichema. Consent yedu yakanga iri yekuti papanyorwa kunzi land yave yaMupami. Paconsent apa haina kutraiwa, haina kupinda kunotraiwa nemajudges. Land ndeyaMupami. Saka imimi cooperative kombanzetai Mupami $5 per square meter. Mupami achaita development kusvika patitle survey. Patakatatoita kudhara patitle survey pacho. Asi ndipo achanosvika. Obva asiya land yobva yaiswa mumaoko ecouncil. Saka nekuda kwekuti taiona situation iri kuti vanhu vedu kune eviction order yatouya ye 30 days. Vanhu vedu vanodzingwa kwekuenda hapana. The leadership agreed to sign. Ndokubva yangosaina ikati at least it's better kuti tiwane something but not lose everything. So they signed. Ndobva zvaenda kumucourt kuti vanodhindwa. Question yakambobvunzwa ko yachinja sei famu yanga yachimbonzi ndiyapita Nicholas Neo yakuenda sei kuna Mupami. Ndo question yanga iripo. Tatava muna 2015 ipapo, 2015 November. But zvese izvozvo hazvina aigona kuzvianza, takangonzi itai sekudaro. Ndokubva leadership yasaina. Tichitarisira kuti $5 per square meter mastendi edu ma200 square meters times 200 square meter i1000. Saka tinovavarira. Since vanhu vakanga variko, muziva kuti vana vedu vemusangano vazhinji vatinavo kunoko vachiri vemusangano muEben ndo vechikuru. Maveterans vachembera, chembere dzedu ndo vechidiki. Mayouth ese anga aenda kuMDC. Chembere dziya dzinotengesa pamusika vemadomasi, mavhenda aya nevanotengesa kobhura ndo vanga varimo. Saka 1000 taitoziva tichavaremera, asi tinotsanzira. Asi zvisinei paya takuti titsanzire kubhadhara 1000 iya per square meter. Takangoona akaunti yake Mupami block akuchisina, kukubhadhara pachisina, time iri kumuva. Maofisi kwaanga ari ambori kuBelvedere uko haachisiko. Takazomuona
2018 akunzi akunyuka akuda kuita mp kuzoshavana. Ndopatakazomuona tozoona maofisi achinjwawo kubelgravia, maofisi achinjwawo kubelgravia ahwina, achingohwina ndopaakauya manje nedemo, ndokutanga maevictions aingoputsa at random zvekuti over 600 houses of our members dzakapazwa. Ndokubva tachitanga kumhanya tiende kumakotsi. Kuuya kuparliamentary affairs kuya kwataimboita tichimhanya kwanga kusisiri kwanga kwave navamangwana. Takataka kumhanya kuenda kuparliamentary affairs kwavamangwana, ndokubva adaidzwa, ndokubva auya mupani akapa wrong information. Asi vamangwana vaya takuvapa macourt orders vakazviona kuti vana vemusangano vari kudzvinyirirwa ndevamangwana, vakamutaurira kuti chiita kuti vana vagone kuchibhadhara $5 per square meter, kwete zvavo kutaura zvedevelopment izvo hauna kunzi kudevelopa. Iwe vana ngavabhadhara $5 per square meter sekuti zviri kuita. Ndokubva achema akati aiwa $5 per square meter haisi kundipa 7 million nekuti famu rangu 140 hectares. Saka tikati 140 hectares times $5 per square meter inondipa 7 million. Saka ndikati munhu ngabhadhara $5 per square meter, $5 per square meter, zvakureva kuti angobhadhara pastendi yaakagara chete 200 square meters. Saka ndikadzokorita mari dzangu dzese dzakadaro haizikwane 7 million, pari kushota nekuda kuti imwe nzvimbo inenge yaenda kumapublic utilities akafanana nemaroads, maopen spaces nestadium. Saka zvozifanira zvikombanzitwe izvozvo nezesa substitute nerailway substitute. Saka zvofanira zvikombanzitwe zvese izvozvo. Isi hatina kuramba, takati allright regai timukombandite the total farm sekutaura kwakaita order tomukombandira the total farm 140 hectares. Tabvuma kudaro price yakashifta from $5 to $7.78. Akabva achienda kunomanikidzira vanhu kuti sainai anonzi maacknowledgement letter kuti mune zvikwereti zvangu, neavo asina kuenda naye kukoti neani vaisainiswa aiti pauda kunobhadhara paima $25 aya. Takabhadhara for 3 months. First month taiti tikaenda tine vanhu 600, vamwe vanhu vanga varuza confidence. The second month nhamba yedu yakaita swell up to 900. The third month akanga akutoziva kuti namba yedu yaakunosvika kuti total number of 1500 or 2000, vose matsenzi avemo ava almost 2000 vakuenda kunobhadhara. Akabva achiti ainstructa makeshi yake kuti hamusi kutora mari yemunhu pano, nobody is going to pay unless asaina acknowledgement letter yekuti ndine chikwereti chako. Chikwereti chacho hachina chiri kungotsanangurwa, chinongotaura chikwereti chako kwandine macourt orders. Macourt orders acho, imwe court order anga amboenda neimwe pressure group raida kuedza kumirira vanhu, imwe yacho anga aenda naTemba Muliswa. Zvese zvikwere zvese izvo zvari kutora ari kuzvisa pane vanhu. Ndobva tachiramba kusainisa vanhu maacknowledgement aya. Tikati aiwa zviite nekuti mari yacho imwe zvaivavarira kuita mari iyoyo yaiti kana muakaunti mako iwe wangu wabhadhara up to $600 yese inonzi yaenda kuchikwereti tanga patsva, abhadhara 800 yese yaenda kuchikwereti tanga patsva. Tinazvo neevidence yacho, maacknowledgement acho anga akadhara, tinazvo izvozvo seevidence. Ndokubva tachiramba. Iye ane mukana wekuti zvaanga ari MP by then aigona kutaura nemashefu. Aiti akaenda kumashefu kanoti vanhu ava vakanzi vabhadhare $5 per square meter muna 2015 kusvika nanhasi vari kuramba kubhadhara. Haasi kutaura kuti iye ari kuseta maconditions anoomera vanhu to pay. Ari kuti vanhu ndovari kuramba. Saka mashefu akanzwa izvozvo kuti tiri kuramba kubhadhara, vanoti vanhu ava vakapusa, havanzwisise, vari kuramba kubhadhara lendi yakachipa kudai. Iye wodzoka kuvanhu kunoku wotema mazimudekikini ake, mazimutemo ake ekuti akanga achizobvisa from that $7.78 yatabvuma yaya kuti orai tikukombatsiri the farm, akanga aisa $27.50 per square meter. Ndo yavepo iko zvino $27.50 per square meter. Yekuti stand 1 manje yava ku 7,000. Toti plus makosti anga achisira vanhu ava mamwe kuma 1,000, stand 1 yava kuma 8,000. Wobva ati iwewe unofanira unofanira kubhadhara every month
ukangojamba chete ukangobrecha chete imba yako ndiri kuputsa. Ndokubva tanga kuendesa some of mamembers navo vairamba vaiona kuti ava ndivo vari kufamba vachida kumakotsi. Saka vakaenda kumakotsi achinotaura kuti vakaramba kusaina maagreement of sale. Vakaramba kusaina maagreement of sale. Saka order yanobuda naye kuya ndiye anouya naye achishandisira vamwe vanhu kuno kumba. Because iye mari akanga anaye mamember aisida agoni kuenda kumakotsi. Saka akasvika pakunoita 1000 default judgment against our members. Pamajersey Court. One pamajersey Court abatonge nyaya eviction nedemolition. Asi akanatorera ipapo. Masamoni vanhu ivava havana kusevwa masamoni 1000. Havana kusevwa masamoni. Chataingoona orders anenge akuuya namessage of court kuti uzazoputsa. So ndoda kuti ndiclarify panhau yekunzi president vanoziva, mashefu anoziva. Inini iko zvino ndini kansela, shadow kansela weZANU-PF. Hongu takaenda kuState House. Asi hatina kusangana nababa. Patakaenda baba vakanga vaenda kuEgypt, hatina kusangana navo. Takagara takasangana naamai. Amai vakamutaurira kuti enda unogara nevana zvakanaka. Enda unopiwa mari yako yekukomba nzetwa. Bepa racho ndinaro rakasainwa, ndinaro pano. Vakuru vari muno kana muchida kutibatsirawo ndinouya naro ndozokuratidzai. Amai vakati enda unogara zvakanaka nevana. Enda unopiwa mari yako iwewe yekukomba nzetwa. Ubude unotanga mumapurojekiti. Usaite hunhu hwekuti kana wakaita nzara wouya kunozosvina vanhu. Wakutovaita mombe yekukama mukaka. Ukaita nzara wouya kunosvina vanhu. Pepa document rikagadzirwa. Tikasaina. Iye akasaina. Munhu wakanga naye akasaina. Ini ndikasaina. DCC vapfanyirwa imba ava vakasaina. Saka tinayo information yese iyoyo. Tabvako akatanga kuchidzoka kuno kumba. Achitora vanhu 1-1 kuenda navo kumakotsi. 1-1 achienda navo kumakotsi. 1-1 achienda navo kumakotsi. Akabva koti ikoko, Majersey Court munoziva kuti inokoraptika. Anouya achiputsa dzimba. Akabva ikoko anouya achiputsa imba. Kusvika vanhu vakuruza confidence nedocument ratakabva naro kuState House. Document riya kuti tichiritora manje nechannel yedu yemusangano kuti musangano unofanirwa kuita compel this man kuti afollowe zvataurwa namai. Ndiko zvakakundikana manje kumusangano. Musangano umanikidzai munhu uyu kuti atevere zvataurwa namai because he is disobeying zvataurwa namai. Document riripo rasaina zvataurwa namai. I think amai vakatora almost 2 to 3 hours tiri mumeeting vachiedza kutaura iron out the whole issue. Vakagadzira document rakanaka ende zvazvakare very excellent. Tikabuda tichisekerera. Asi haasi kuzvitevera. Ndo zvandati zvijeke kwamuri macomrades. Haasi kutevera zvakataurwa namai. Document tinaro. Ndinongokumbirawo vatungamiri vakuru vana vaZharare kana manditendera kuti ndiye nazvo zvese zvandataura izvi kubva kuConcord order kuadministrative order netsamba yatakabva naye kwaamai yaakasainawo iye tikasaina tese touya nazvo. Moona kuti pane section iri yakamualawa kuti atore 27 per square meter. Pane section iri yakamualawa kuti adzinge vana aputsire dzimba. Hapana. Izvo zvari kungoputsa ega, anongotora sando nemathags achipinda muyamwe achiputsa dzimba ega, hapana message of court. Zvinorwadza, tashungurudzika. Zvinorwadza, tashungurudzika. Macomrades, toda kubatsirwawo. Mukana kuti tichidzokera kwamai hatisi kukwanisa kuti tiwane nekuti hazvisi nyore. Munogona kuwana once in a blue moon. Saka imi vakuru mukatibatsira todzokerawo kuna mai. But tiita kudzokera kuna mai kunoitei amai vakaita basa vakapedza. Zvakuda leadership kuti imudaidze imuudze kuti iwewe uri kuzvidza zvakataurwa namai. Kuzi amai vakapedza basa. Ndo zvandati zvijeke. Ndatenda macomrades. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.